Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai. Programu ya Amuno imba giroria, ngave giroria mazibaba. Sipineji woye, CBCB wewe. College no fees rakadzima warriors nai guys. Mugariro tatojaira isu. Vakomana vachere avatombononoka kuita zvinhu zvavo. Fasta kunge mota dzepamushika-shika vanonoke kudzoka panzvimbo. mawarriors nebhondi semu kudai so kungokrosa bhodha chete nekutoluza value. Ishuwayo baba, ndinotika sori nekunonoka kuuya kwandaita uku. Ndanga ndakabatirana basa zvisingaite. Asi meseji inyenyuka ndandaiona kare. Aizvi, ko munotauraka mukanyarara manje tinoziva zvipi? Izvezvizvika ndandatoya kuzotora mabasi bhikuti tuye kumba kwako. Dai madhilei aka nemasekonzi taitopesana muzviraundi. Kwakanaka here kwamunenge makutonditeerera. Kuvhunduka chatikwatara kahunge une katurikwa. Ari kuvhunduka hake, ndiri kumuona hangu ari kuziya zvinhu zvake. Madzimai geti, ndokumbira ukambobuda muno 2 minutes ka timbokurukura dzevarume. Kana firimu rangu rinozoonekwa nani? Imi mitaura nyaya dzenyu ikoko, nzeve dzangu hadziko ikoko. Nhai madzimai geti, inga ndiri kukumbira mune zvakanaka wani. Kana zvisingaite katoshandisa another method ka. Haiwa kana vasiye zvenyemi. Asi nyaya yachona iri too sensitive here. Ingadai kanga iri too sensitive mayaka kugosto kwangu. Dhani kunidedza kuno. Taurai zvenyimi baba Makarwe. Baba Makarwe, mukuzvifambisa sei? Imbotiudzai kuti chii chikunetsa. Kana makuda zvemukadzika, madii mangoroora ka. Izvezvi iraini rese kari kungoimba Garwe the Hook. Muraini chete rebaba Asibi. Even kumasuwoku ndakatonzwa madzimai aiyamwisa vana vachitotaura nezvake Garwe. Muri kumbotika varume mimi. Nyenya isi kumbonzwisisika. Ndiri kuti baba Makarwe, mafamba mbiri ekukecha, madii mangoroora nhai. Muri kuona kuti chii baba Asibi? Zvaiye zvinoka. Aiwa mari handina. Bhozi ndinoda kukanda munhu pazaya newedding chaiyo. Asi zvamanje ka. Zvetiri kungokata makosti. Kusvika rinhiko muchikata makosti baba? Ko izvo zvirwere hamusi kutombozvitya here? Gaya wangu kalife kekubhadhara mari everyday aka hazvisi zvinotodhura. Ita macalculations ako zvakanaka iwewe. Macalculations echiko nhai baba imi. Manje muchawana zvamuri kutsvaga. And make sure makajoina funeral police. Dedi Sibi, hapana mari ichabuda muno mpaka nababa ava vakanzi varwara. Inzwa kachinun'una changu, zvakachipa zvinodhura. Nedzisiro yazvoka, uchapiwa siki. Siki chete baba Asibi. Mukondombera negonoria chairo. Ndikuona hangu mumwe munhu araramira kuweta nemachubu. Sini raora sezvakaita blajongwe. Mafia ka, zviri nani kuti zvitsvagira. Pane mimi. Mona ngorwa nesiki makagara padhini musina kana wani kwamamboenda imi. Watobatwa nemwoyo wombudzi manje. Kutoda zvakapfava kunge honye. Manje ka uchatofira izvozvo. Guys ka, musadenge musingazivi kuti kupinda tonazika nekombi kuri chipi dano kupinda nejagwa rako. Usafananidze ka kombi nokwirwa nepofu. Nerange Rover iri padhini handitombodi zvekupikiswa. Do you know that marriage is the cheapest way of having bond? With an average lobola ka, let's say ka wakarora ni 5,000 US. For a period of 40 years is equal to 34 cents per day. Anditi, uchiwachirwa, uchibikirwa, zvese uchiitirwa, uchiwana bonde paunodira. And how much are prostitute per night? Baba Makarwe kaimi, siya ichihure and save money. One day cheteka, rimwe joki richafira pambhedha pako. Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai. Programu ya Amuno imba giroria.